Gift Ostallos Siziba, sezvamunoziva, sezvatinoona kuti aiwa, ndiwo machange champion munyika yeZimbabwe vari under the Blue Movement, vailoya kuna vaNelson Chamisa. Auya akataura mashoko, aiwa, mashoko orunyararo. Auya akataura mashoko eunity, vachiinstilla unity mumacitizens emunyika yeZimbabwe seopposition. Aiwa, mhuri yeZimbabwe, tisanapinda mashoko abuda togo panapa naGift Ostallos Siziba, ndobva ndokuti bva wasubscribe, wolike, woturn on the bell icon. Tipinda pasocial media handle yake yeX, anonyora achiti, "When you do good, do it selflessly without expecting rewards, recognition or protection. Doing good with an expectation of reward can create a sense of entitlement, leading to disappointment and disillusionment." Ndo mashoko atinouya tichisigwa panapa naGift Ostallos Siziba, vachiti aiwa, munhu kana uchiita chinhu chakanaka, chiite chakanaka usinga expect a return from someone. Ndokuti aiwa, unozowana madisappointments. Saka chingoita chakanaka, aiwa, selflessly. Mashoko ari kubva kuna change champion Gift Ostallos Siziba. Amhuri yeZimbabwe, munovaziva, ndo vakomana vari kuda kuisa change munyika yeZimbabwe. Tiudzei mafungiro enyu, munoti kudii pamusoro pemashoko ake kana meseji yamai muchisiyirwa muzuva ranhasi? Ndotipinda comment section medu. Saka nosubscribe, kulike, turn on the bell icon.